It's not from the devil, but inyaya yekuti takapiwa a formula or a system to follow. Sezvandaiva naMoses. Saka Moses paRedC anotambanudza nzvimbo. Riziro kupatsanuka panokrosa. Joshua paJordan River vanhu vanonyika tsoka mumvura. Ndimwari ati sezvandaiva kuti mese muchakrosa nokuti naMoses takakrosa. But makrosero manje it's your personal revelation. Ukamira saka uchaona kuti rufu rwaMoses naMwari wakaburuka wakaviga Moses achimuvigira futi kubva kuvana veIsraeri nokuda kwekuti kune zvinhu zvichada kukroswa ende chavakaona paexperience kune nzvimbo inoshanda. So nhama yataita dzimwe nguva ndeyekuva neformula nekuda kwekuti ndakati munhu akapupura zvinoita kuti tizive kuti ndo zvaakaitirwa naMwari kwete kuti ndo zvatichaitirwa nokuti iye anoti behold I will do a new thing. So testimony haisi formula kuadvertisa kumwe kuita kwaMwari kwaakaita neupenyu hwangu neimwe nguva. Saka ivo ukati kana uyo akadai Mwari vakazomuitira izvi ndakupindawo pa 3 days dry fasting ndisangane nekuita kwaMwari vakasaita unoona kubackslide unoona kuti wakanyeperwa. Why wakabata formula hauna kubata the original truth yekuti Mwari vanoita zvinhu. Munhu akupupura zvinogona kuti Mwari vachiri kuita kuti vachaita sei newe zvadi yaimwe story. Saka nhamo yataita ndeyekuti hatina kunyatsopanzwa kuti vari kuti sezvandaiva naMoses ndichange ndine kwete sezvandaiita. Saka tine vanhu vekuti vakaudzwa kuti handina problem nehistory iriko mukunamata kuti vanhu vakaenda kugomo vakanzwa Mwari vakaenda kwakati vanhu vanoenda kumakomo vanhu mosazvinoita here kuti unzwe Mwari uri kundege. Tina Mwari wekugomo ende ndiye akadominata vanhu penestende kuti vamwe vatoenda kugomo ende havasi kumunzwa ende vanomudzoka vachingoti ndichaenda futi svika zvangu zvaita. Wai akabata gomo haana kubata kuti Mwari vanotaura, akabata kuti vanotaura asi kana wakwira bhazi wakananga pagomo rakati. Ndikataura magomo ndingakuvhiringidza ndikungoti wakabata gomo. Munhu paakati ndakaenda kugomo ndikanamata Mwari vakataura aitotaura chokwadi but kuti newe vachataura kupi yapersonal revelation. Sezvandaiva kwete sezvandaiita. As I was with Moses, so I will be with you. Not as I was doing with Moses. Saka nokuti uchapesa a challenge wotora formula nezvawakaudzwa woita zvoregera kushanda. Worwadziwa kana kuti backslide kana kuti unoziva kuti tiri kunyeperwa hazviko nokuti nenu asatomuza kuti tine suku tinonamata ko zvake zvaita sei kwesi Mwari hatidzwe takaita sei nesuku tinotutsa nyawo. Nyaya ndeyekuti ukasaziva kuti Mwari vachaita sei panyaya yako uchatadza kunzwisisa nekuda kwekuti dzimwe nguva Daniel mugomba reshumba akatodedzanisa zvake aina Mwari. Mwari mumwe chete ndiye waSamson wekuti shumba ikadzowa Mwari vanomupa simba kuti tiedza nayo napati. So mese mune victory against lions, but kuti yauya sei victory, the process of the formula is different. Saka iwewe Daniel haudyiwe, iwewe Samson futi haudyiwe, but mukusadyiwa kwenyu neshumba iwe uchaiuraya iwe hauna zvadzinomuita. Vakomana vakakandwa mugomba Shadrach, Meshach Abednego mugomba remoto havana kutya. Mwari ndokubva vakapa yambiro kuna Loti kuti mhanya unotsva. Vese vari kukunda nyau dzemoto but mumwe unomhanya mumwe unozorora. So dzimwe nguva challenge yatinoita ndeyekuti hatina kupanzwa kuti pauri sezvandaiva kwete sezvandaiva. So unoona kuti Mwari vakada kuita zvinhu newe kune vanhu vanoenda sekuoda kumukansela kuzokuonesa kuti hativanzodaro Mwari vanozodai. Ukaona wakuziva Mwari isaini yekuti hauvazivi. Ukaona wakuziva Mwari zvinoda kuti hauzive Mwari nokuti ivo pachavo vanotoshamisa. Vanoti behold I will do a zvasati vaona zvisiri musyllabus zvasina kubvira wadzidziswa vanogona kutoita. Taona Mwari vakada naMoses but Moses akapirwa illustration yeburning bush. Mwari vanobva vadana kuti Aaron hazvaita kuti Moses abvunze Aaron kuti mukoma kana uchiri necalling rakabvira because kune inonzi personal
experience hazvino kuti Mwari havasitaura newe. Inozoona kuti kuti wakadaro wakarota here wakaprofitwa here. Pane kumwepita kwaMwari kwekuti vanhu vanotozoshama kuti waona kuti masystems ese ekukuvheta mafomula avanoshandisa hazvino. Ini Mwari pawakandidana, it was just a week number of hours. Ndiri mumba, I had a dream ndichipanidza naMoses should go and preach parody. So hakuna pandaigona kutsanangura zvinhu zvinoshamisa stere. Mutaimona dai dzichibhuku vamwe vane zvinoshamisa zvirambe zvavo zviri too ordinary. To understand kuti ino wacho ndaitodhauta kuti Mwari ngodaitotudza ndiri kuzvifunga. Handina mandanda porofitwa, hapana chinoshamisa chakachaitika. Vanhu Mwari vakataura zvavo. Nokuti neimwe nguva Elijah ari pabako zvanzi kwakaita mhepo yaitsinira. Akafungidzira kuti Mwari vauya makomo pakaita zvinotyisa. Vazinetipekezoyo. Vatonoziva kuti kudii? Zvanzi Mwari vakauya a small voice. Mune zvese zvashamisa zvamuperekedza kuuya kwavashamisa. Iyo vari Mwari vanoshamisa wosarudza kuuya in a small voice. Maprofita ndo vanoona, ndo vanoudza vanhu zviri mberi. Kusvika muprofita agara padhongi akatadziswa kuona, akaonererwa nedhongi kuti kumberi uko hakuna kumira zvakanaka. Ndosaka ukanzwa kuti muprofita akatanga kurova dhongi. Why? Formula yacho haisi. Unorohwa uri correct. Because kana varivo vanoona ukazoonawo haasi Mwari. Saka tine pekuti takarova zvina Mwari nokuti hazvisi muklasi yedu yezviprofeti. But ivo Mwari vacho ndo vasarudza kuti dhongi imboona. But akagara padhongi ndiane title. But I was the grace to see in that moment. Odana dzimwe dzinonetsa kana munhu asiri matua munhu zvaMwari anogona kuzembera pataito otaza kutotsurwa nevanhu vasina taito. Because anenge achidhonga aringaoneke muprofeti ndiri. Bishop anonzi Bishop Eli, Bishop Eli. He was a man akati challenger. Akazvininipisa to an extent yekuti akabuda muofisi akaenda kuna Samuel akarara kunzo akati Mwari zvavanenge vataura usandivanzira. Ari muofisi ndieni Samuel akarara pasaidi peareka paari kutodanwa ari kutomhanya kune munhu asiviri kurati haatokuziva zvaMwari. Adanwa naMwari patari kuenda kumunhu kusvika munhu ndiye akamuudza kuti kana wadanwa unotitaura itendura ndakateerera. Zvoreva kuti munhu ari muofisi but akurespekta chiri panze nokuti chaakutaurwa nacho naMwari. Ndokubva atonyengetedza mwana wesangano kuti kana Mwari vataura usazondivanzira. Saka zvinoita kuti dhongi rirohwe riri koreka. Nokuti rakavharwa naPapa. Ndo ane title, ndo anoona. Saka Papa haatendere kuti rimwe dhongi rimboonawo. Sezvandaiva naMoses ndichange ndiri newe, kwete sezvandaiita naMoses. Saka tine vanhu vanogona kutojaja Joshua chiti but Moses akasikadaro mwana. Ndara wedu Moses koiti kukanetsa aipinda mugomo unamata kuti Mwari chengetai vana venyu makabva navo kure. But kana ari Joshua anongotendukira kuvanhu kuti kana musingade ina madzamu nevana topinda. Akazona murume uyu haana kuona. Joshua akasvika paiseni nekuti ine mhuri yangu. Haachanopinda saka vana vangopinda nevana vake nemudzimai wake. Ministry yaMoses nzara ikavapo mana vanhu vanodya chimwe unoita chekunhonga. But Joshua achimboita takeover bhaibheri rangu indi mana stopped. Weta anigara ndiye kuti ndendinewe but kune zvinomira. Kumira kwazvo munoti vanhu vachafa nenzara munayo breakthrough but formula dzekwaMose dzinogona kukubata. Nhamo ndeyekuti kana Mose achiripo manje anogona kuramba achiudza vanhu formula dzisingashandira vanhu ivavo dzakashandira iyi ndopane dzendi. Zviri izi kuti nokuti Mose haapo. Saka mwana wesangano akapiwa nerevelation naMwari zvinototorawo futi mutungamiriri ane revelation yekuti aiwa Mwari ngakaita
kuti zvavanoda kuita. Nakuda kwekuti kunobva takutodza takuudza kudrawing board toti kana iri yedu manje. Hazvina kuipa kurongeka, chakaipa kurongera. Kana akakuita zvinhu. Sakaona vadzidzi vavo vari bhoti, Jesu atuya achifamba. Vakati chikoko. Why formula yavakaziva ndekuti akambokumbira bhoti rapita, saka anombokumbira mabhoti. Hafambi pamvura achiita anokumbira mabhoti. Kusvika Peter akati kana muri statement yekuti hatina shuwa kana muri nditenderei nuye kwete kuti ndini nditenderei ndatomubveka yatisatani shuwa newe. Ida kuona makuziva Mwari isainoita uziwani siya kumbe kuti vanoshandisa aukavaziva wakuziva vakasvika palevhe kuzikanwa newe atomunhu. Mwari anoita zvinhu zvokuti newe unotozoleta kuzoti ndiwani naye vanoshandisa. Judges 14:4 vabereki vaSamsoni vakagara nemukomana pasi vakati hauna here waungada kwaIsraeri, sei wasarudza musikana kuvaFiristia vasina kudzingiswa? They were right. Tikaivapo ndeyekuti don't intermarry with other tribes. Saka vari naye vanoshanda neshoko kati Bhaibheri rangu rinobva rati for his parents did not know that it was of the Lord who was seeking not marriage an occasion to destroy the Philistines. Samson haana kuroora, aishandisa izwi rekuti kuda kuroora chete. Saka vabereki manje havasi kuziva misheni yaMwari, vanoda kuti zvaMwari zvacho zvichimira. Washaya here zvawakuenda kuvaFilistia musikana wokwaIsraeri. For his parents did not know. Maybe I need to read. Judges 14:4. But his father and his mother knew not that it was of the Lord. Vasikuziva kuti ndiMwari, vataura zvaMwari wani, vati hatitenderwi kuroora vasina kudzingiswa. Washaya here. Saka pane nguva yekuti zvekwamwari zviri kuzivikanwa, zvazvida kuitwa naMwari zvinosiri kuzivikanwa. Saka rekwamwari racho rinomiswa nevanhu vanotoda Mwari iyero, vachinokota kuti mascriptures. Deuteronomy 7:3 inonzi do not intermarry with other tribes. Saka vabereki vake vakatsika pana Deuteronomy vachitadzisa Mwari kuita zvinhu. Vakamira pashoko raMwari kuti Mwari asaite zvinhu nemukomana. Why? Because akadangoita vanomukotera kuti yakono. Vakabereka manje kune kuzungupishana hapana kudia. Atione mamwe mabudzi washaya. You also don't want to sometimes no one correct but you blast for the scriptures. But if you are wrong, why would you correct to blame someone? Mukadaka got the just perfume, Mark 14. When I'm far, wakati what a waste, what is a perfume? That is not 10 days one. That you are there. It gives in your price. Yet they were wrong, your price are giving. Yes. Why he say Jesus didn't say it was wrong? Jesus not I Mukadzi zvaita izvi azviita in preparation of my burial. But actually prophetic. So sometimes you're not going to want the grace to be prophetic. When the church is not that prophetic understanding, you become wrong. Why? Because zvakajairika ndezvekupa munhu birthday present. Mukadzi auya birthday present. She has done this in preparation of my burial. Kuti ari kupa chipo chine uprofita hwezvichaitika. Saka chechi yakagara pashoko, but yashaiwa a prophetic insight. Kuti aiwa giving yati kutaura iri right, but not at this moment. Saka ziyakamukirwa nevana vanofara paso kuti chisukutuchu kuti aiwa tambisa. Vari kutomupikisa ivava vari muchechi maapostles vanotevera Jesu, vanhu vari kuramba vasikutika vari kufara nezvekuitirwa Jesu. Nekunamata Mwari ndoba iri dangerous ipapa. Unoona kutofadza Mwari kachechi ikasafara. Ndoba paine problem chete. Unoona
unondiswa paspeshamu iuto pamusoro peshamuiwo nekuda matamari tikashaiwa kuzwa mweya waMwari tinorwisana vanhu vachitoitira futi Mwari. Vanhu vakanokumbira mutumbi waJesu pamuchinjikwa zvanzi hatingabate sabata mangwana mitumbiri pamuchinjikwa iyo tipei tonoviga kuda kutopinda musabata vakaviga Mwari. Vaida Mwari kusvika palevo yekuti vakamuroverera. Vairamba kuti Jesu mwana waMwari nokuti vaida Mwari. Nhamo yaJesu yanga isiri panze kunzi aita mamirakozi vanhu vaitenda. Nhamo yanga iri mukati aingoti akavhura bhuku otonzi atanga. Sezvandaiva naMoses ndichange ndiinewe. Ndinoita challenge munhu akandikombera nemunishumiri. Ndinoona kuti pamwe ndiri kurasika. Mose dzakasiyana nevamwe. Handisara palevo yekuti kugona kana kudii kungosiyana chete. Mukusagona imo munhu hakuna anenge inini. Ndikamunzi wafanana nini ndakatadza kuparidza kwacho. Why? Nekuti Mwari uyu haapererwi zvekuti anoramba achita maduplicate. Kuramba achita mafotokopi evanhu. Une zvitsva haapererwi zvekuti kwaivana nini chigadzira imwe nini gadzira imwe nini. Inzwala Mwari unotidana munguva dzakasiyana mutaipi yevanhu vakasiyana vane machallenges akasiyana. Saka ndikamufanana nachiweshi handingagona kuparidza. Why? Because munguva yakaba chiweshi taipi yaiparidzirwa nematambudziko avaisangana nawo nelevo yekuziva kwavo. Kune vashumiri vakashandiswa naMwari kugara pahili matunguva yavo pamusaichai. Ndikamufanana neivavo unofa. Smuka yeti mkuma naishandiswa naMwari pahili vari pamazuva ake pamusaichai. Vamwe pamazuva avo amunoita COVID. Saka ndikamufanana neivavo unofa. Sezvandaiva naMoses ndichange ndinewe. Saka nhamo ndeyekuda kuedza nhamo anomuzomuna chikati blake Elijah ndasendeira. Elijah ngaachitanga kuona kuti akomana Mwari apererwa akomana. Mwari uri kuita shashai mumazuva avo. Kuandastenda Mwari ane time yatiri kunokuudza there must be a difference. The richest man in the Bible, Solomon, angasina phone. Ndinayo. Ngatale zvikundi ndinayo. Solomon angasina kana kamoni. Baya ndonzi mpinga inozoiwa. Ndikamuchemera kufanana na Solomon ndanyura. Kana phone handiri kuonayo. Ita mpinga idhara. Job was so rich akasina mota. Ndinobafadzewo saJob nokuwara aiva nemagamera nemadhongi kana kapaso chaiko akaziva. Iwe chingobata pekuti sezvandaiva naJob wandakapa pfuma ndichange ndiinewe. Mumazuva ako munei? That's another story. So amai baba wa Samson vana vanakuziva it was of the Lord. It was of the Lord. Saka limitation inomunoitika muna ya Samson haisema enemies ndeyekuva nevanhu vanokumanikidzira vakatsika zvekare vasingazivi zvida kuitwa naMwari nhasi. John 4 mukadzi weSamaria paroti takamirira Mesaya akauya aitaura naMesaya akauya. Takamirira Mesaya achauya. Unomirira zviripo. Chinoita kuti amirire zviripo. Ane tsika dzaakarerwa nadzo maSamaria nemaJudha vaJudha. Saka paanotomirira Mesaya akauya ari kusaidira vanhu vasingafarire anobva achimirira. Imwe problem ina Mwari ndeyekuti anogona kushanda nevanhu vasingafarire.
Mwari kutoda munhu wekutosha kuti mwari akumana mudhara kumashiro kune mudhara saunanoti aidonga akatosvika 100 years mwari achimupa upenyu tikamura yakafoka koma whatsapp kuti hatingape mudhara iyi saunozvishaa kuti nomuyetenitane mudhara iyi haafe kaupenyu ndi mwari. So danger iripo ndeyekuti tikasaziva formula tikabata formula tikasakura pakuva nerevelation chizvaruko chekuti mwari uyu unogona kuita zvitsva zinenge tiri limited life zinenge tisina kugona kubreka because boundary yedu ndeyekuti takanzwa zvaakaita hatina kuopena emind kuti anogona kuita zvimuoneso ina tisifotokopi yemunhu. Why? Nokuti mwari anidana musizini ino ine kumwe kushumira kwekuti I can also preach in Canada while I'm still here. Isiri miracle ingori technology. Ana Paulo pavaifamba nezvikepe vachienda kumoto vachienda kupi kuda kuendesa vhangeri ikoko ini rinoenda ikoko ndiripa navo hazvino kuti anointing itechnology kune mafect atori natural anogona kuti tive nedifference nawo. Shoko rinoti tichaturika maoko pane vanorwara vachapora vanhu vaenda kupora exodus vanhu vaiuya pamumvuri wapita hakuna scripture inoti tichatsika mumvuri uchapora asi kune scripture inoti vaitotsika mumvuri vachipora. Yes, haisi an instruction, it was just a revelation out of instruction. Hapana panonzayo kusaturike maoko zavatsika mumvuri hakuna vhesi asi kune testimony yekuti pavaitsika mumvuri wake vaikora mahandkerchief anogumiswa pamuviri waPaulo vachinoisa pavarwere iriko vhesi nekuti endesai mune nyaya yacho chete saka anozoya pekuti yenda haidaro ko kana mwari varivo vari kudaro imi yenyu isingadaro modina Jehovha. Jesu akadzoka akatofamba munomutauro unoticha angorosapinji kwete nekuti havadi kozane kumwe kuita kuti unofitiro dzaasiri anoenda kuba kwaZakeyo ane record yekuti itsotanga bvara mumari. Jesu akanonwa tii nembinga yamusingafariri asiri vanhu vanojesu mubhaibheri akauya mureal life kudai akatanga kuita zvinhu right. Tine maboundaries edu. Jesu patsime nemukadzi chaiva chiti vachitaura naye imagine kuona profit vachitaura nacho patachilai unotiza sezvonogengesa kuti asi papa vakaoneka. Tine maboundaries edu ekuti hatigoni kubreka. Mwari vakakupai message yekuendesa kuvanhu vamusingafarira uende nayo. Zvino yaiva yeboundary kunana Ananias pakanzi nonamatira Paulo akatanga kutsanangurira mwari kuipa kwaPaulo iye mwari uchida Paulo baba mumapepe kutura chichacho wanaakaatano yakapasitezi tine programu naye yefuture osa vanotanga kuudza mwari kuipa kumuunde mwari wati asitokuziva pakuti chikudenga kumuribvisa muzonyaya mukomona atikwata. Imagine emuntu Ananias achitsanangurira Jehovha kuti Paulo ane matambo ekuuraya chechi kunoti mwari avazive. But boundary yedu ndeyekuti kana munhu ari kusaidhungu atitaure naye yeti dzimwe nguva kusaidhi ikoko ndokune imwe breakthrough inotsvakwa naMwari kuti basa redu riendeke. So munhu ngaanamate sotuka munhu anzoya ndoti personal revelation. Tanzwa zvedu kuti inoita zvakati ko Mwari vakada kushanda neimwe nzira chakanakira Mwari manje hakuna personal new revelation iri against the kingdom of God. No side ikoti ndezvaMwari hakuna kuti ndani zaruko chinyowani chekuri achechi ndiye Mwari anokuza kuti vanhu vabone munhu
revelation yaJehovha ukada kuiziva standard yacho is to build. Pese panimwe yaMwari pane mudo. Kana ukapuwa message yekutsura chechi unoitsura wakatsika mudo. Kwete kuti ukwanze kwemvara sawanda. Nokuti unenge karevelation kaamusoro. Ukada kunzvera kuti chandaona chizaruko chabva kuna Mwari here, standard yeshoko raMwari iri kuMwari rudo. Hamuna zvamunoziva kuti muchechi yakasara, shoko hamuna. Ukamona rudo rwangoshoda ndiwe. Iye kana ari mauri, unotaura nehama dzako sehama. So there is a room yekuti munhu ashandiswe naMwari mukuita zvicho to advance the kingdom. Ndine kwanda yakakurira so chechi vabereki vangu. So Mwari vandidana nditanga kushumira avana kuitirwa zvakanaka. Ndichitotaura kuti Jesu akanaka ivo vana kuitirwa zvakanaka. Akapiwa nani go ahead yekufamba achiparidza anozomakisa chechi yedu. Ndichitoti Jesu akanaka anzaiwa akaendera Bible school kwacho. Jesu akanaka utano mukomana akatambira pano. Koza kune vanhu vokuti paidzwa kwa Kristu chaipo vanoisa paside votora mastandard dzavo voisapa voti asi Mwari. Iwe ndoti vamutendeuka Jesu akanaka voti vakomana vatanga. Iwe hauzi kuti munhu ari kuti tendeuka Jesu akanaka kuti but haana kuenda kuzvinhu zvedu. Zvinhu zvedu here hama dzangu zvinokwanisa vanhu kwalifaisa munhu pakushumira Mwari. So my systems evanhu can be a boundary. Leo no ndakawateerera ndakagara pasi. Pamwe ndiri kuchikoro dzidza bhuku racho nyika ichiparara ichifa. Yeti Mwari akutanga for a season is for a reason. Vabereki vaSamsoni havana kuziva but ndeve kwaIsraeri. Why vari kudaro? Vakatomborizwa richiparidzwa, do not intermarry with other tribes. Musarorana nemamwe marudzi. Saka wasarudzirei? Mufilistia asina kudzidziswa. Ndo maBhayibheri rati, for it was of the Lord. Malimits mamwe acho they are not from the devil. Anobva masystems. Nokuti takabata formula, hatina kubata kutemba. Ukadai Mwari anobvadai, ukadai Mwari anobvadai. Komubata unotongoshamisa, munongosiya rume kuti Mwari vanoita kuda kwavo uye Mwari vanoshamisa. First Kings chapter 13 verse 20. Kune murume anga afa achienda kundovigwa. Zvanzi vakaona honde vevaMoabhu vanobva vamukanda mugwara rakashamara Elisha. Paakandoguma mapfupa eLisha he came back to life. Breakthrough yemurume uyu yanga iriko kusunde chechi. Vanhu vaona chitunga pausira vharwa vamboenda naye kuti zvapera gaba Mwari adanotanga imo kusaidziko. Munhu wekuti akapiwa maiki kuti ape testimony muchechi anokukura achiti hondo yakanaka ndakamuka nekuda kwehondo. Pamwe chiti hondo yakaipa inopedza vanhu achiti payakanguka ndoto ndakasumuka uko. So sometimes in a formula to an extent yekuti ndakalimita Mwari breakthrough yeupenyu hwangu. Why? Ndaifungidzira kuti ndingi aifanira kundibatsira. Ndikatonamata itomishina zita rake. Ndoimwe danger iripo. No matter how rich you are connected to, kana kuti unotarisira kuti achakuitira zvinhu, usanamate nezita remunhu ngandirangarire. Namata kuti Mwari ndirangarirei. Why? Because iye kana akaregera Mwari haatadzi. But ukabvisa Mwari ukati ndingi ngandirangarire akatadza unokuwara. Indakasiya yeroom yekuti God can use anyone to bless my life. Ana mazita evanhu ine zita raKristu. Why? Nekuda kwekuti ndikaisa munhu panzvimbo is a jealous God. Namata kuti Mwari ndikukumbira ropafadzo muzita raJesu. Kwete Mwari ndingi ngandirangarire. Nezita kwakaregera unoita sei? Kodi kupa Mwari asingabvumirwa asingapererwe. Ane vanhu osaka Ruthi paakati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Ndopaakaudza breakthrough yeLisha yake. Why? Because ini mamai anogona kundiberekera anondiroora. But Mwari wenyu manje hamirega dhemu kekubereka. Kune vakaberekwa kudhara vaanogona kuudza kudai munhu. Ukaisa Mwari muprayer line yako, ukaisa Mwari wabreak a boundary. Ndizvo zvawaitirasa kuti ndozvinoitika. Tine vanhu vane maformula. Ndakudai
Madam kuti Mwari ndangarira kuti Mwari dai mataura namingandirangarira. Samwari wakali munhu wani wari kutemba kuti akubless munhu wani. Aiwa ndiwe wakaisa limit kuna Mwari wako. One day ndaibva kunokutapa kuenda kumanogora kota. So ndakamira pazidoka. Pane mabhawa akatenderedza ipapo. Ndakone bhuta ndaenda kubhuta kusero. Pane murume akandisheka akatobata kote doroso. Wakabva kuno svika mwepo. Wakazara mufoni mangu. Wakaoma. Ndokubva abudisa pabhawa kuite kuchechi. Pabhawa. Ndokubva atora $100. Vanza unonditira musha. Tenga drink. Ndikuba zvekutenga drink ndimupekezi kuti aitokei bye-bye. Ndikutara kubhawa. Iwona Mwari anokukumburira kuchechi kuti wanga anopinda nemubhawa. Ndaenda kuona iti kumarondera kumethodist 110. So takaita late man ingaifaiti takaita kuma 7 days. Takamira panobva mutakadora. Panomira zvifero ipapo. So taida kutenga drink. So ndakamira panze. Ndichituma mukomana mudai kupinda kutenge drink. Ndobva vandiona vanga vari mukati. Pastor. Zvifero zvikabuda zvifero zvikati hamutatenga nokutengera. Mwana wangu asvika palevel kuti uri kunotengera drink. Sponsor. Haisi story katokuudza reality yelife. Your problem wakasa boundary na Mwari wako. Ino wangu anyway. Panetoparidza kuwadzana parent one day on a Friday. Pastor umamuslim anotishare. Pana pastor wanga varipo umamuslim. Aitoya kuzoparidza kubeofisi ya umamuslim. Wakatopfeka regali yechimuslim. Akandishedza pasaiti. Akati inini I don't believe muBible renyu. But the message you always have community, it's a good thing. I want to give you something. No one US, a Muslim pastor. Mwari wangu ni kumachawa anupinda. Wangu wasimite. Makrista karika machawa ni. Chechi karika bawa liliko, lili hedi mbawu ni wangu ni matizamu. Wangu wana kaundari shukutoda. One day, kamoja kadhaa napa. Akapi kusema, ndio ndio kusawata. Akati muda pache ndo sawata. Ndo sawata ya muziki na mati. Ndo bali ni sawata bata. Ndio ndio kukupa. Wakati pati na message ndakada. Ndio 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 step. Wangu asipita mapenda cost kuzodi. Ndakati uropa fati hapo ndi Jehova kwete nini? Wadi ngomisa Mungu chete pa nyimbo ya Jehova ndakuwa. Limitation yako unimastay wani mumind baulita prayer. Kulitete Jehova wangu. Ndakati sama stay wani bese. Ndokuti Mwari anakunza abantu for the season. Akazoregera next season. Roho kwa utana mama kwa utana Mwari. Let out go for the season. Let conservation people enarogona kusubiruka. Ubasandu Mwari unomanikira munhu akapedza chikamu chake mwana. Akatanyira nyaya yakapedza. Makungu akatumwa nechingwa rabda achiuya unofanira kuzofambawo woenda kusaripati. Ukaramba uchidzikira kuti makungu ngao unofira babako. Mwari ane message for you to move. But wajaira a system yemarabheni. So wakaisa boundary pa prayer life yako. Mwari anakuitira nyavanhu vari outside but vapo vangori local church. Because all talking and prayer you mention names. You don't mention the name of Jesus. Right? Just very quick. So tell me baba. Kuna vanhu kunoitira zvakanaka but havasi vakatumwa naMwari kuitirawo zvakanaka. Unofamba bitterness but this is zvakaita asumuka achandiona. Ina handida asumuka kuti ndoda kuMwari kuti andione. One day anoparidza kuRustenburg. So takaenda paMall. So tasvika paMall kunoona muchengeta moto nomavolunteer. Ndiko zvimabhidhi zvinenge zveikuita. Takunochengeta moto. Anotopiwa tumacoins tumasevhi evanhu. Ari kubasa kungovolunteer kutarisa mota dzevanhu. Second guy Zimbabwe ndaya akandiona nobva yakwandiri.
nobanipa 50 rand. Sasa vandu uzaona pamwe ndomani ashandira zuva rese ndakabatikana kuti ano baba ano itsoke mataiwa kukubira kune matiripurani munhu ari munhamo anomanikidzira kukupa mari. Mwari wangu asikuite kusvika palevel yekudaro. Saka ndikapinda mupureya handitarise mberi nditarisa Mwari. Handina machitema ndakutomeshana nokumeshana zita raJesu. Why? Because wakazvilimita. Ruth anoti kudii Mwari wenyu. Imimi kana matata haisi problem, mukuberekera nondiroora, no problem. Yamuroorwa ndichiri kuida, ndakuidira kuna Mwari wacho. Zvevanhu takuisa vasaidi Mwari wenyu. Eti atinopinda mumunda kune mudhara anga aripo. Uyaitara zvakatecheka chaberekwa kokura, Mwari ane madhara ati kudhara. Why? Because akagona kumeka a declaration Mwari wenyu. Saka munhu effort yemunhu, strength yemunhu pasaidi, ndakuda Mwari wacho. 2014 ndakamboenda muparidza muNairobi Kenya. The guy who invited me had on show. They were surprised. I went up there to America and I was not so Papa said, one day I was scrolling down the Facebook on the show. So I don't know if it's valid. Then the studio will go find who invited this man for the conference. Then nobody down the shelf. Akudhara ipo. Mwari wacho. Waada kuti uende. Uende. Right. I didn't have a plan. You get to London. Why? You want to be a visa katina hiyo. So that you go to na basi na baraba. Zunguita online one show zishika. But 6 months is 8 months now. 8 months ago. Ndakaenda. Enda ndakisa effort. Aida kuti ndiwe yaisa effort. Why? Because mine ndakabvunza kuti azvinonesa vanoramba. Ende imwe kwese nevanokubvunza pakukunaziza. Wakamborambirwa iwe. Ende haugone kunyepa kuti handina because your name is already in the system. Vanongoti vakamboramba. So I said, ndaingotarisa kuti kana vakamboramba kuticha chii. And it was a surprise. Visa was granted. So vanoti kuti nyika nekuzara kwayo. Kuna Mwari hakuna chinoshamisa. Kuna Mwari ndokuita kwake. Ndaimbotaura kuna mwana zvashoka ndinoza Mwari aite zvishamiso. Zvishamiso kuna aitirwa kuna Mwari ndomaitirwa. Haatongobvunduka kuti unaona visa. Haabvunduka vanozati nyika yese pandada kuti unaenda nei. Mwari aite zvishamiso. Zvaanotoita zviye zvinoshamisa isusu Mwari ndokutoita kwake. Haabvunduke. Kakomotwa kumana. Kana anobvunduka ndini. Vapane kustaita wazira. Vakanoti nenyama vamba kutaura kuti taoneka sausage. Ndo like it. Ndonangu taura chete yamupagosi. Zvotooneka kuti mutombo. Ndaona Mwari achifamba mazao. Isuwo tenda kudaro kuseri. Kune kutoti ndokutoita kwacho. Kwanza zvinoshamisa kune munhu kunonga zvishamisa. Vanhu vakatovhunduka kuti tavhunduka vanokuva zviri nomumaoko. Vanozati kare waiti ukatenga mbedha wakuzotora kana vakuzotora pambedha. Mazvalokotaura nokutishandisa kusa waidora rakare. Zvakuda munenge kushandisa. Mwaiti munachipatisi sezvandaiva naMoses. Kwete sezvandaiita. Problem yegeneration yedu tuda pane sezvandaiita. Kuti vaiti vakapinda kuchechi vakuru vekare vakaimba madhimoni aidonha. Ndo zvaitwa naMwari pamazuva iwayo. Mari kuti mashoma anozwa Bible ekuti Jesu aitana mudonha.
Yawe munhu Yesu wasiboze kutaenda kupanga kibasa akapona kufanya kuenda. Yesu akatoti ndana ndibata. Posta yakabata kama manifesta. Wewe anoza kuona. Hapo wanataka kupenda. Ukataka Yesu akatoti ndana ndibata unataka zangu wote. Ungomba kupona wote. Zvinoita kuti munhu ana mari warute, zvinoita kuti munhu apone kusina kurusa. Problem no formula here. So munhu unoita hana power because you shall not be power in demonstration of power. When there is power, what is power? The ability to cause change. Munhu akasadona but namwe ikadona kuzvona. Saka uzvona kuti munhu anogona kudona namwe irengera kudona. Kune vanhu vane matestimony vasinobvira vabvina so. Zvinoita. Problem yako une formula manje. Mwari ndipesimba, mwari ndipesimba. Unoda kutidonedza chete. Unoda kutidonedza. Hausingati upenyu wedu uchinje. Unoda kuti tikadonwa chakaipa. Handisi kuramba kuti mwari vanombodaro. But newe unoziva kuti vada kushanda newe sei. Sezvandaiva naMoses tungedinde. So mwari wakanda kusumudza kubuda muproblem yauri ashandise formula yaakaburitsa munhu pane zvinobako problem nenzira iyoyo anoona kuburitsa nenzira yausingatarisiri wausingapfungedzeri. Problem yako nzira dzamwari dzimwari dzakatanga kushanda unokritisaiza mwari wacho. Why? Because wakaudzwa maitiro aanoita hauna kusiya rumbe kuti anoshamisa. Unokuti sezvaaita naMose anofanira kuita onei. Kana ndikabata maiso vanodonha sezvaaita ndibagara hedu mwari kushandise mudziyo wedu kana unotoshanda ndio mudziyo wacho mutoro wacho tabati pamanodonha 2-3 vaanozva kuti chine zvodze munhu akamboyava ndiri panoti hamuchamudziya asi baba mukaitoparidza chairo chairwa vanhu havaseka anofanira kuchema zvivi zvavo. Anda ana Paulo wetu akaparidza vaitemwa nemabwe iye mushumiri hana injari anabvira ambotemwawo autozairi baba tinotemesa nematombo vamweni iye hana mabhandeji kapane munhu akadini mitemo yazi proof yekuti ngurova rechokwadi nokutakisa nemambo chaipa vanhu mazuva ana Paulo kutaka vanhu nemabwe ilevel of understanding avainayo. Why? Vamwe vaitobvunza kuti ada kunza imwe hurumende nekutorera maroma kutonga. It was a political understanding yanga vainayo. Iwe wani understanding yekunamata. Zvamaiva naPaulo mwari ivaioneni shuwa kutemo vanokutemere ngona. Vanozwa kuti Jesu ndiishe vada kuponawo voda kuti vakuteme futi. Why? Because zvirimo. Nechokwadi rinokutemesa. Sezvandaiva naMoses ndichangewo ndiri nokuti sezvandaiva. Mwari wedu nezvaanoita nemadzibaba edu tinokutenda naizvozvo but mumazuva edu ngaitewo zvitsva nesu. Hatisi photocopy kaimwe generation. Zvatiri kusangana nazvo machallenges enguva yedu akasiyana neavo. Zvavainamatira vachiti breakthrough kudhara mazuva ano haisi breakthrough iwe lifestyle ordinary. But nhamo yataita nekuti takaisai boundary semukadzi weSamaria. maSamaria neMajudha haadyidzani. Ari kukukumbira mvura ndiye Mesaya wacho. But the problem wakaderwa netsika inokutadzisa kuasosieta naMesaya wawakamirira. Vanhu vane formula havana revelation kumwara kudini sei. You know, street preaching was not common. Church common to kwa crusade. Sasa badala kwa ndi bareki baba kana ali mwali chaichai. Anafana kupa na resources kwa crusade. Kwa kana ada na 5 papa watende ngoja ndio speaker kwa. So ndio maka gara kwa 5 ndio speaker. Ayo wa speaker. Sio unatutaona. Kwa Yesu habari kutoka gara. Tuko gara kwa maji. Ndio kwa pale kwa gara so. Mungu anga ataka ucheche yake sawa kwa kufu. Dawa ndio baada kufunga kai watu wa masomo.
Shoni kutora kubitirwa mtiri wara. Kwani kagara kutaura hata unikere Kristo. Wanaone mweya wechechi. Wana mweya wa mwari wale wechechi. Wale ndio kukutia mbula bachi. Itoshetuka bafoi baba. Tinatoka baba bachi sana kulikera. Unazati wale masystem mind yakuingia kutoka kwa ndoka rapacheta wiki. Unzo bako gani na chao. Wame na masomo. Kana jenda masomo kabisa kuhusu. Unapo kupita nao. Hapana gate. But mind wrong the gate wa nipa. Unzo hata pile niko kupita nao. Hapana gate ka. But wewe gate. Hata kama wewe. Unapita kuhusu pano. Kupita na hapa kusoma. Ukapita kuhusu na ukapita nao kwa control. Aiwa. Pita ino. Unapata na gate. Pale kupita na hapo kuna gate. Brother, get up, but now. It's only change part of the door. People by pan. Kuna ma systems are one. Una mtu kangani, yeye bado mpigani pesa. Sezvandaiva naMoses ndichava. Baba ndo kwa challenge mchecho. Moses watu ezlo mwalipo. Anaenda hapo ndio ndai. Unamata apa marauda. Zvakanaka kurongeka. Zvakanaka kuona tichizwa kuti Mwari. Tinoona patakabatira nyaya dzekudhara Mwari vachite movement yezvitsva. Saka kunamata kwavaIsraeri kare kwamurizwai. Kwaiti kukauya Mose wofa kupinda mumwe. Kwauya Joseph wofa kupinda mumwe. Kwauya Moses wofa kupinda Joshua. Problem yekuti vese vakaita kawanda. Imagine Joseph adauti vanhu vaende kuEgypt. Vamutevere avape chikafu. Ramose ndere kuti ngatibudei tiende Kenani. Vakabereka va same time. Kuyati ngatibudei, ngatibudei tinopinda Egypt. Uyoti kwete rakafuta mukuramba iri bhakisi neminana matiri kuno. Mwari atibakishe saka Mwari kuti asi confusion. Asi nyonganiso. Ane ma dispensation this time. Why? Azvati vanoita confusion. Imagine vamba river Jordan. Joshua anoti ngatitsike ine tsoka mozati munonyura ndautadza tsvimbo unopinda yani. Saka zvaivaitira idzi because uyo akafa uyo waita take over. Because mumwe ane vhangeri rinoenda nekupikisa nemunhu. Uyo ari kuti ngatibudei tiende Kenani. Uyo ari kuti ngatigarei muno Mwari anotopafadza tiri kuGosheni. Madispensation etime akasiyana. Sezvandaiva naMoses ndichange ndiinewe. Nguva yaJoshua kune mana here hakuna, but Mwari vari kuti ndinewe. Tamari vanewe musingazonge chingwa. Mina naipera generation ida zvitsvaka Mwari. Baba edu aiti akaimba. Kuimba chete. Wana madhimoni achitona mirakatira. Baba cheshenyu nenhororondo paifamba mweya. Baba ningira ichokwadi zvaiitika. But sezvandaiva nababa nini change ndine. Otama tudadzai fasting chechi yedu yadry komana because nhororondo yechechi ino ibaba pane zvinofana kunge zvichiitika. Ko Mwari akazviita pasina adona. Munomubveta sei Mwari iyeye asi kuita zvamakaudzwa kuti ndozvaaita kudhara. Ndiye kari kuti sezvandaiva naMoses ndichange ndiinewe iwewe Joshua. So Mwari waJoshua naMoses mumwe chete. Koita formula dzakasiyana ndo zvaada panguva yaanoshanda nemunhu waainaye. Saka chechi ine boundary manje. Kune kumwe sokuti ukaenda vanotanga vakubveta unopinda nekuofisi. Umwe kuya madaitatapinda kuofisi. Pana pababa tinodai. Saka unoshandisa kukana kwacho uri papi manje. Kungoya kuti yauripite zvinhu zvedu taura uri iwewe. Unoripiwa vhangeri kuofisi. Avatende kuti Mwari akupa vanoti aiwa kana ivi Mwari akakupa but Mwari wako kukontrola chi bozi yedu atidi izvi. Ende kana iri yenyu manje ine problem ikaita yaJesu inoona kusunungura but yenyu manje haidi. Manje zvinoita Mwari maramba izvozvo ndinouya ndoramba izvozvo. Mwari unodipa matsananguriro ekuti kuramba kwacho kubvuma enda vaexplain. Ndakafunga kumasoro yakuparidza kumasoro. Ndinavo. Ndikapfeke bhutsi haisi problem. Ndinoparidza Kristu.
Before watching, before money my struggle, my prayer, the game that we pay on the program, that figure of Singapore, the Pinam one. Put it a Christ, over Farah. Oh, nobody will run around with this. And the CEO, you know, the CEO, I have but it didn't die. Say you are, I didn't have a bath. What did I get back? One only that, but another bath. I got there. Quando ele mudou vai com moça de babá, nós tomamos a bomba, não capou tomar vez, não viu Rishi, o Sara para esse problema, o ordinário, a vadinha capaz, o outro capaz. Sabe que a boa, vamos nos babá, é Cristo cá, não vai virar. Sezvandaiva. So we have to put in the personal revelation. Mwarano no shana nene nzira. Yokuti ukada follow in ukada kukopa zikazuleta. That's all mistake. Yindi nemsika zandani sika kuti munana ifone la sotiyamu wa kudisona. Uyita like this pastor. Amo tunapenda shape wa conference. Unapariza kuti chini. Andikupe. Ndikakupa ini message. Kwa mwarano zotine. Mwanzo nukula kunogu. Wapa taiti nikakunyima ndakuitira nyasha anokupa unozoti baba amnakona nemessage yakubata azorwa mwana kazviratidza ndoza nandiona message dzakaiona andidaire handipinde nzvimbo yaJehovha ini ndikupawo nemessage komwari anozoita muridzi wevanhu. You know, you can copy a message when it's a powerful, you're the one effective way. But not what you check over, but I'm not going to change. Why? And I won't pay the transfer around. Why? Because when I want to find for TTJ, they over America. Our problem is to come to the Mina. Our challenge is Amina Uno. That make a powerful and not effective. Akutorwa message kutunza kuno inotorwa uku nokuti mwari unoziva matambudziko ane vanhu unoziva zvekuchema nezvekunamatirwa nevanhu mwari sangane neupenyu wangu iwe chaiwo yamakaro wako ipe kunotorwa yamakaro chitumbi hamusi chitumbizo sezvandaiva saka mwari akambova nei akavaridza nei akandishandisa pane imwe nzvimbo pano ndavakuda mwari kuti ataure zvepano kwete zvekuchitumbiza zvakazotaura last week. Saka boundary rimwe ratinaro masisitizi edu nemafomula edu ndakuudza ndikatinzwa handisi kuda kuti tipe message yekuti munhu anofanira pane revelation baba tirambe takabata ipapo no matter how good the revelation is backbone yacho istandard iwedzera mushoko ramwari hauite revelation iri against scripture kunzwa mwari uchikawo kupikisa mwari wacho kunzwa mwari zvekuti unoramba zvinotaura mwari. That's not the revelation. Izwa mugadheni mwari aionana nemunhu achitaura nemunhu but musemugadheni pastors vengi vakambobvuta maiki vakarova vhangeri inenge deliverance vakuno kudzvanyiriwa so makarambidzwa kuti waimoitwayo kuna problem ndobvatomaketa kuti kuti wakamaketwa ukadya kunoshinura mukadya munofanana naye kosa chese chiri dangerous kuti chipinde muvanhu chinoda kukumaketira kodya neporesa vanena mapapu kwedu inotengwa darika mukapa unosvika mapapu vane matsana kurivo doro nekuti vanhu vanosiya mhuri dzavo ndedza kufamba murodzetsikwa nemota iri kutengwa zisingaite vane advent yacho idoro haiperi munhu akadhako ndoba vakangwarira ipabhuti masainzi edu hadiwe pachinhu imagine munhu akabata kona nazodarika mota unozokira harite panotorwa achangopinda mbao arisoba anongoti simple gadzira notisamei ukoni pachaenera munhu wangozvifunga samei big fight. It's you who make Kasolaga great. Kuti yatonzonda batirwa paadvent yauzvimbi it's you making it great. Kwete kuti iro rine zvarikuitira iweyo it's you making Kasolaga great. Unozonge advent kutukwa pa kuti sano kuti utosimudzira zvinhu zvimimi
when you solve the task, you're making it great. So, all the business, I'm putting them in it's the great castle that making you small. No one's there. But the money that man will be running for a minute. So the time is done. But the rest of the message, you know, I found out, even in prayer life. Don't mention somebody's name to help you. Mention the name of Jesus. Maria Apelero, Munoruta Urangari, Aurangara, Wanda Amataki. Anyone, Makati Sapalit, the way they were. You are not talking to that brother. Why do you want to lay on your shot? David, I thought I was going to go to Makandiwa. The communication of what when you want wrong, but it's not forgetting. 2022 ndakamboenda kuIsrael. Munhu akandibhadharira tiketi nemunogara kuIsrael. Ndakandosangana naye kuTel Aviv. Ndakamsvika mundege paAirport. Aindiona paFacebook. Kwakutomurisana ndimi ndafara. All the way kunoita 8 days to Israel. Nestranger wandakamuita muIsrael macho. Aitofly kubva kuisland inichibva kuZimbabwe. Handina mazita avo vanhu iwo nemazita. Nikida ndakata Mwari ndingafana kudaro. Aunge kuno kuZimbabwe kune zita 1 chete. Angwa. Handisete ndanono. Tabu kurukwa kurura sisi. Ukabvisa panotese ukati Jehovah ndimanire wonyasha. God is not limited. Problem yedu Mwari kuti atatomuziva mushamusha. Anoshamisa. Ndikaona achita nevanhu vasikari vanotozviintrodusa vega. Muchato takaita mushowground munhu akabhadhara muchateeri kuti timuziva angatoflya obva kulandana chiva muchato wacho. Munhu wani akatumira mari yese yekuchato akatoatenda muchato wacho ndokuti akatomuziva iwo nemazita evanhu. Alright, warutemba wacho mwakaitawo problem wauri kumeshena zita nokuti vanhu vamwe vanhu vane mari vamwe vanhu vakuru havataure matambudziko avo. Ndo ati yavainayo kumusoro kunochemewa but havachemeri kuzasi. Vanotochema but vane ati vanenge baba pamba zvikaoma muzara hacheme vana varipo. Anoudza vana toita fulani vana vamutoita fulani pane zvinobuda oenda kuseri kwega otishe mukasatirakara dinofa anotichemera kuseri. Oh, you think kuti kumusoro zvese zvingori right. Aiwa vane ati havachemeri kuzasi. Munhu ari kuchemerewa ari kuchemawo kungoti hachemeriwe. So paunopinda muprayer vakabvisa limitation unongoti Mwari Jesu weNazareta. Ningi wekuGermany adarike Jesu weNazareta. Ningi wekuAustralia adarike Jesu weNazareta. Wai ane matambudziko anotowana ikoko. Ungazive sei uchigara kuno. Indati kana munhu ari kubvunza kuti zvese zviri right kaya. Takazoendapo tikaona vasiri right ikoko. Atakaenda conference kuna iyo yeni maprayer request. Ekoti kumushando kutonyera kudzoka zvakatooma zvinoomera ikoko. Manje picture yedu ikuno kuti ukaenda ikoko. Nokutumira tsamba. Ukaenda ikoko cheki dzako dzamati dzapedza asi kutanga dzawo. Yake yega isikuwanika ikoko. Iwe ndobo wesa tsita lake manje. Prayer point yako ni ceremony. Wewe kana ari msikana kana ari mkomana hata munhu wake zvakanongati pakurira ishe basi rangarire mukomana pari pekuti Mwari vakamurangarira munhu anokusiya nokuti ukazoona kutatuye zveuno Mwari vakatendeka unokuwadzwa nevanhu ava. Sometimes they look good outside mukati mune nyaya munanime ndakatenga yake kuti ive naye. Mwari wenyu achana Mwari wangu. Don't limit yourself for prayer. Pakisa mastera ra Jesu pamusoro pemastera. Project Mwari nopane kusumuka kwangu ndo zvaunofunga. Unoona kuti usumuka project iyo yatofeila Mwari uye hapererwe.
kusunga zvinhu zvimunyika. Vati ukati Jesu, kwa Jesu hakuna chinosungwa. Ende hapererwe. Mari yabereka Jesu. Zvipo zvemwana hazvina kubva mulocal. Ma-wise men from the east vakati taona nyeredzi yake tiri kunyika yedu. God is international. Malocals akasakucelebrata hazvino kuti haucelebrate. Malocals akakuignore hazvino kuti Mwari vakuignore. Problem yako ndeyekuti une mazita nematarget, hauna faith muna Mwari ane kwese kwaanoita munhu. Sasa kuti your platform church kwataitiinacho Mwari akatipa nyika yacho paredio. Iyo prayer kuti kudai ndikuona wishi palipowo mukana. Mwari ngavavhure mikana yacho. Titakatanga nemuredio tanga museo group. Vanozovhunduka kuchechi mamunhu vachipasa paredio Sunday anopinda pano makomano. Ndanga yatumule wozana wakuru wanyika seo group Bible. Vanonoka vakatangirwa nemwana wacho. Sometimes prayer life yako inolimita Mwari. Yes, limited. Unomisa pakona kuti taigeme iitire chinichi. Peter akabata hoyo otengesa wana mari. Paifamba naJesu akabata hoyo kune mukanga inobata rega. Problem ndeyekuti munotengesa hoyo kuti muwane mari. Kana wana Jesu ukabata hoyo vhura mukanga inogona kutokubhadhara iyo. Hoyo yacho ndo yatobhaya. Mwari aperere. Jona ukabuda mubhoti revanhu hazvina kuti hauchaenda. Ndozvavanofunga because system yakajairwa mabhoti. But system yedenga kune hove dzinoita basa remabhoti. Ndambobuda kukaproject mugenero riso nevanatomira zvavo Mwari vanofanira kundibvisa. Kana vakandibvisa Mwari mungava neni ndiri right. Ndakuti vanhu kuchechi ndikati imi mukabuda chechi Mwari akasabuda ndiri safe. But ukabuda naMwari mukutera handizari pasina Mwari. But ukabuda ukandisiya ndini naMwari uchatogwa matestimony makabuda kuti Mwari akusara chiita zvinhu. Vakabuda unozoita sei? Kana vakadaiso basa pane papaunonyengetedza maproblems. Bhaibheri zaira rinoticha vanhu kurama. Kurama chako chekuri mubhaibheri. Zvanzi mukaenda muguta rikasagamuchirwa evangelization kuti muzunze kurama kuti all right, it's okay. Iyo ndimwe yokunyengerera every time. Izwa Mwari pamwe pacho unonyengerera dambudziko. Because nhasi harisi dambudziko ka. But Mwari anoziva ramangwana unofunga ramangwana. Kana unozvati vamwe vakadzimai sokunda pavakaita vari kuondeswa nemarriage kwete nemusaroro. Ukati kosa unosimba ndikutaurire. Kumwe asina kuzvitrai but ndizvo. Unokonera mupanga ukati zvotamba. BP yawinayo yaisiye panze ndeyemumba ndomuri kushupawo. Akati I love you ndo problem yako. Ndo zvaakataura kudhara kuti ndo zvaakutaura mazuva ano. Kudhara aireva haana kurevesa. Unozozvona maamese Father, you may kiss the bride. Before, after you may kick, who overtakes? Against fire, you may kiss. Then day one. Now we are going to I love you too. Yeah, I'm not I hate you, and that I love you. But there are two bodies. I don't remember. That's why I'm going to say this about you. That body one have to zero. But the man to zero. You will know what you want another. Because you're not today, not done, but that's what they move. Look at this. But I don't want to. Love out I would. This is what Madame and they will love out I would. Garissa, check it out. That's the one I want to go find out who for them. Don't limit God. Pamwe pacho wakachemera chinhu chawakaita maonero ako Mwari vasikani kuti chive chako ukalemesa Mwari. Paunopinda muprayer nyangwe une vanhu vaunotemba chivaisa pasaidi kuti Mwari inotemba inini. Why? Because ukapruvha kuna Mwari kuti une vanhu vaunotemba kuti vachakusimudza wazvura.
achauraya, achaudza dambudziko muprayer life yako ndiwe. Wakataura mazita vanhu vasataura naJesu, wakalimita Mwari ukaisa vanhu maposition yaMwari. Ina ndamu vanotema Mwari wacho. Vanhu kana vakasunguruka Mwari akaramba iri middle stage. Hakuna chinonakidza kuti Mwari aende wasara nevanhu. Vanhu vanoziva muchene. Vanochinja itaima. Oti ndakupa something. Oti ndajabu. Oti chema mfungu tumiwa futi. Ndo vanoti munhu ka. But anyway, I'm done. The message that is I was with Moses, so I will be with you. Sezvandaiva naMoses, ndichange ndiniwe. Kwete sezvandaiita. Ndoto zvinhu zvaruchemera kuti Mwari ita imene. Nokuti wabona zviitwa naMwari vachiita neumwe munhu. Uri kuita mistake, hausi munhu iye, hausi photocopy. You can bring my results pasina kuitika zvaitoitika kudhara. Nokuti Mwari unoshamisa unoita zvitsva. Umwe hondo ana David vaida vachinoorwa vachikunda. Jesu paakauya akarohwa akakunda. Anoziva Jesu akatonherwa pamuchinjikwa akabewa parutivi. Bhaibheri rokuti ndokubva akunda. Vamwe vanhu vaishandirawo naMwari vairwisa vokunda. Jesu akarwiswa akakunda. Personal revelation. Ishe ndinopafadzira ndikusiye kusvika mandinopafadza ndokubva arohwa akanzi wakomborerwa. Haana chaakapiwa akangorohwa chete. Haana kuti handikusiye kusvika mandirova. Mandiropafadza ndokubva arohwa. Akatobva ipapo achikamhinda sozvika ndanga akomborerwa. Baba munokomborerwa zvokuti vanokubvira tsitsi. Ndokomborerwa kwacho kubva asiti vabhuroka kudai so. Mwari unoziva kuti zvikonzero. Kune imwe breakthrough inodenga breakdown. Tinoona vakatigosa kwete nekuda kwenhamo. Vanhu kuti mari yake yakubatika zviri nani. Akachita property zvese nemunhu. Mwari unozvitema. Saka masofa ndekudhara, chairs ndekudhara, even maimoza ndekudhara. Unoenda nebreakthrough yekumba. Unosvika panozoenda nhamo inga iri nani. Ndeti vaigara mumba. Voti pamwe pacho zvikwanisiro ndo zvinotibata. Hakusi kuzvibata, kubata kwatimamirire zvinhu. Zvikatamba mukamushana shasha ine moto. Your prayer ndekuti Mwari kuda kwenyu kuitwe, don't limit God. Usaisana paposition yaMwari. Usatembe nekutrasta vanhu kuti vane zvinhu zvavainazvo asi vapererwe ndiJehovha. Vanhu vane zvinhu zvavainazvo they are subject to change. But akatendeka ndiMwari. Paunonamata isa Mwari paposition yake obvisa every limit yaungakazigadzirira. Uramboshanda nawo mazita evanhu aita kuna anoshanduka. Asi naJehovha akatendeka ende apererwe. Unoziva kuti Mwari ane dzimwe mbinga 50 dzausokuziva. Unoziva 1 chete. Dai. Vaifana kunge vachikuona vakatobviswa muposition yacho. Why? Because iwe unoshanda nezvaunoziva. Mwari anodarika maziviro ako. Even strangers can bless you. Very possible with God. Strangers. Vasingazive iwewe nezita. Mwari anogona kuvatuma kulaifu pako mafungo, maraveni anominista muupenyu hwemunhu waMwari. Usati pakusina vanhu. Anoita zvaanoda Mwari. Vakunamata. Ndokupera usungere namata. Mweya yako inoboundari paprayer life yangu ngautata. Zvakanaka namatira project yauri kuita. Chakanakisa kunamata Mwari wacho ane mamwe maproject aanogona kukuvhurira. Bodi yauri kuita yacho ine vavengi vatobata zvimwe zvinhu. Vachiti Mwari murainzira pasina nzira. Don't limit God in prayer. Visa vanhu vari muprayer life yako uise Jesu panzvimbo yake uone kushamisa kwaJehovha. Mwari asikutemba mari iri muZimbabwe kuti akupe nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. I want us to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Ndakuisaipa nzvimbo yenyu Mwari kuda kwenyu ngakuitwe sezvamaiva naMozisi ndozvamuri kuita naJoshua, sezvamaiva nemadzibaba edu munesu nanhasi Mwari. Ndakuisaipa nzvimbo yenyu Mwari kuda kwenyu ngakuitwe pabasa rangu Mwari
kuda kwenyu ngakuitwe pamarriage yangu Jehovha, kuda kwenyu ngakuitwe parelationship yangu Mwari. Baba, ndakuisai panzvimbo yenyu, ndabvisa vanhu, imi tongai muupenyu hwangu, kushamisa kwenyu ngakuitike. Ndaisa tarisiro yangu kwamuri, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Ndinonamata saruti Mwari, kuti Mwari imi Mwari wemadzibaba, imi Mwari wangu, munovhura nzira pasina nzira, munoshamisa nekubata kukuru muupenyu hwedu. Ndatorera mbiri yose kwamuri Baba, vari kunzwe zita renyu riremekedzwe muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you people. Mwari vangitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomboredzei, tinotenda zvikuru. Amen.